kuchingamidzai pano pangoda TV. Nasi musi wa Saturday 15 August 2020. Izvira tukurangarira muimbi mukuru anonzi Simon Chimbetu. Simon Chimbetu muimbi akasiya legacy huru muno muZimbabwe. Ende kunze kwekuridza magitare nekusiya legacy zvinhu, munhu akarwawo nderusununguko zvekare. Akazvarwa musi wa 25 September 1955. Akatisiya musi wa 14 August 2005. Zita rangu ndichizviintroduce anonzi Mono Mukundu. Vazhinji moziva ndiri guitarist namusic producer. Asi COVID yakatipa ungwaro hwekutsvaga mabasa, saka nhasi ndiri MC. Munogondoona next time ndamadhodha bin, you never know. Asi tichivhura musangano zuva ranhasi, tine mutakunanzva, tine machikichori. Pachivanhu kana tichipemberera munhu akashaya, panotambwa, panofariwa. Nhasi tina Ami Jamanda, tina Obed Chari, tina Kurai Makore, zvimbetu zvese tinazvo pano. Ende kuti tivhure musangano nhasi, tina Ami Jamanda. Swedera padhuze mwanangu, ndine tumbvunzo chete. Handikutanga newechitu, handikutanga newechiwani. Ndikutanga newechitu. Wechitu wacho ndewekutizvo, pane stigma yatinopiwa isu vanhu vemagitare, kunzi vanhu vemagitare marombe, kana uri murume unonzi murombe, kana uri mukadzi unonzi pfambi. Ini bhebhi randakazorora rakatombotipwa nehama dzangu zvanzi mwanangu, dai watsvaga mukomana ari nani, ava ndive magitare avarore ava. Vaitotyira bhebhi rangu, bhozi vakaona kunge rakanyanyisa kunaka zvokuti haringarorwe. Ndanichine karasta one, kadred one, ndokacho kainzi mono kacho ikako. Saka ndopakabva zita. Saka iwewe semunhukadzi haunambosangana nestigma yakadaro here? Ah, tazvijaire izvo, ndozvirimo. Vakatanga kumasuro kwedu ndozvavaingoitwa, isu tiri zvatichingoitwawo, vana vedu ndozvavachangodini. No, tinoda kuti zvipere. I think that's zvipere. Zuva ranhasi 15 August 2020 zvapera nhasi, ndiri prophet gwenya gitare. Then pechipiri toda kungobvunza zvangu kuti panzimbo dzachimbetu dzese ndeikapi kakanatsokuinspire, kakakurotesa? Mandiomesera bhozi ndiyo dzachimbetu. I think I love this. But ndinonyanyofarira stiriki mudzimai wangu. Okay, saka pane dzachimbetu hapano kana one kawachatipa here? Maybe pasong number two kana bhozi kana tichiita kazvegamba kandobva ndasiya mumanzi yake, hapana zvandenge ndaita. Okay, hama dzadiwa, tichipfuurira mberi neprogiram, ainoo kuti hamupo panapa, hamukwanisi kuombera maoko, asi munokwanisa kungoombera maoko muri ikoko, mungotipo masanitized likes, muchitipa masanitized anonzi machi, kwane malikes, kwane mawau, kwane maloves, kwane ma haiwa haizati yapo here, kuti haiwawo haizati yapo, tofanoisa mashona kuningira, ndaimbomira. Saka takupai Ami Jamanda, tokumbira mungoombera maoko muri kudzimba kwamuri ikoko, motipo malikes muri kudzimba kwamuri ikoko. Tatenda, take it away.
no pamba tese. Zimwe nguva uno pamba paka terama. Zimwe nguva uno pamba paka minama. Asi ukaona kata iwe. Watoshika, Pamateru, Watoshika, Nekuti kata kata iro, kata rino shura materu, kata kata iro, kata rino shura mawere, kata kata iro, kata rino shura materu, kata kata iro, kata rino shura mawere. Saka kwedu pachivanhu tino dzana
Yes, amazadiwa tichiri pano pangoda TV, muswe Saturday 15 August 2020. Ndumunga pana pa maona pa vapamba chivira pano pa vami jamanda. But still, atisukumira, taenda kuche gutu, tapura nima roadblock, takabutisa tsamba, Iwayo varantora obed chari, akakupa ikambuka yaka nonzi mebo. Saka nasi, arukupa itume tumtakunanzwa, tichirangarira gambare tusinga kanga noe Simon Chimbetu, gambare manzi, uyeje gambare nyika, akasheka msua 14 August 2005, nasi msua 15 August, saka tukuri member Simon Chimbetu. Saka obed, chidzidzo chonga twakadzidzayo from Simon Chimbetu, the chipusa to appear in Edison, December. Rukuzo. Say, oh, bit my chit to Zeoti. Shonga Zizu, Joga Batapana, Simon Chimbetu. One chit into another panap. One chit. Ya, Shaka Wanda, I see Nokuda go to my tea one. Tanganichi four. Ya, Ndaka Ziswa Kuvaraiza Mwana. Mwana? Mwana. We went away, the Magafana. Munina. Mfana. Okay, it's okay. Ya, pasong inonzi lula pai, hey, yakanyara dzamwana. Ndakadzidza kuti gambare mimanzi Simon Chopa Chimbetu. Vano imba zvinhu zvinorarama. Ya, tinotenda. Then obechari chimwe chandoda kubvunza kekupedzisira indochechi last manje ndohandabva panapa. Tikona vazhinji vari kuridza sungura vari kunyanyoda kutedzera macheso zvese zvakupera kufanana fanana zvova zvatoita kunge zvada kutodzikisa level. Iwo wakauya nekona yako wega. Panamebo paya. Bazvanga kuti boom bazvaputika. Saka chicha ungataurewo in terms of originality. Kurudzira matis kuti ichi munhu aite sound yake. Bhozi iri sungura kudaro isisi patakakura. Anzani chibadura anga ine yake sungura. Lena demba anga ine yake. But izvi zvisimudza vafana hobo vese vatangotedzera machese. Ndokwavaudza kuti kutedzera machese kugumbuka kwaunoita. Saiwo chicha kaita kuti uye nekona yako wega. Ya, father. Mono, ndakadzidza kuti chinhu chinonzi art chinofanira kuva original. Hachifaniri kuti chibosi art research. So kuma researches hatifaniri kuita research yakamboitwa. Saka ndazvona kuti une chikoro open. Anyway, amazadiwa vari kudzimba iko kutozoti panapa hamupo saka maoko enyu achiomberwa hatisi kuanzwa. Asi mungotipo ma likes akasanitizwa. Motipo ma love, kune ma likes, kune ma love, kune ma wow. Yanzi isipo chete iya hai wow. Iyo tanchida futi yo balansi. Iyo ya. Anza ipo. Saka ama zadiwa, muru kuzimbeko kutipo ma likes, nima love, nima wow, are sanitized. Chukupai obet chari, inda ukusha ikapano. Ndatenda father mono mkutu. Ndarangarira musi watisiya kamba mwana wenyu amai amire panguva yakaoma andikangane kwete ndarangarira musi watisiya kamba mwana wenyu amai amire panguva yakaoma andikanganwe kwete akashetsera ndokushetsera chionai kakomureti ini ndave neropa pachipfuva sinotopesana mupenyu Chinga kumbre. Thank you.
usai nyenyeredzi ichasvika kure ngoma iyoyi
Yes, I. Yes, I. Yes, I. Tiriko kumbai koko. Tiriko kumbai koko. Chirwere cha chekeshera nyika yose chinonzi COVID. Ngatione kuti takachengetedza ma social distancing edu. Ngatisafamba famba. Tigare mudzimba. Tichiona TV inonzi Ngoda TV takagara kumbai koko. Yes, I. Nasi tiri pano tiri kurangarira gamba rinonzi Simon Chopa Chimbetu. Tiri kurirangarira gamba iri. Gamba rebimanzi. Yes, I.
tinoro akwedu ode Nimi kusanyanya ita timu ide Timu de anemi ya ide Tinova mana mali tango mawende Wafari panode Veni yari panode Zimba uko, chaka garai koko, nasi tichirangarira gamba, rinonzi Simon Chopa Chimbetu, tinotenda zvikuru, tona kuti timbouira muAlbum, itakudonerako, tine Album nyuwani riri kuuya, rinonzi Ubuntu, saka, ndine one kanda kusarudzirai, katinoda kuti tiri mudzimba imomo, Akomana na baba timbo dzidzisana. Timbo dzidzisana. Yes, sir. One day, ah, futira ke wana terira.
20. Yes, I. Chuba. Chuba. Bakomana we zvipeyo nguva yekuzvitera. Bakomana we zvipeyo nguva yekuzvitera kuti uyo wandiri kufambidzana naye mazuva ano. Musikana wandiri kufambidzana naye mazuva ano. Wandino wanza ndichiti anongori girlfriend yangu. Wandino wanza ndichiti anongori girlfriend yangu. Ah muchenderere musindure meso. Nika yapinda terira. Terira icheo mutete mapinda terira bakomana muchenjere. Yes I am, yes I am. Willow, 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 willow. Zihinji muchazvinzwira pana Ubuntu new album riri kuvuya right. Tisingadi kuparadza nguva. Toda kuti tidzidzisane tiri mudzimba imomo nyaya yerudo. Kune rumwe rudo rwatodzimwa, so rwatodzimwa nelockdown rwatodzimika. Baba namai, nasi pazuva ratiri kurangarira gamba guru remimhanzi rinonzi Simon Chopa Chimbedu, toda kuti baba mumbodzidzawo kuti kuna mama ndinokudai makadaro muri mumba imomo. Kune mikwa mama, toda kuti mumboitawo kuna dedi kamuti dedi ndinokudai makadaro. Kunyangwe lockdown mumba mukashai kwa chikafu, kunyangwe zvimwe zvataisiwa na zvisina chawanikwi, toda kuti rudo rirambe ruchingoputa mumwe na mumwe achiudza mumwe wako kuti ndinokuda wakadaro. Yes I, yes I. Simudza tiende chikomana. Dzima rudo rwamaziro kwazo, rudo rusinga gume, rudo runosvika kure. Ngarupute, ngarupute, ngarupute. Yes aya, yes aya. Simudza chikomana tiende nayo. Ndinokudzikisira ndongokuda wakadaro. Dai zvakoma
Don't
mepo wandida ere mepo joko kuda wakadaro mepo mepo wandida ere mepo joko kuda wakadaro Noita rudo rudo aruone sichinji moyo wemu chamnona sinoita rudo rudo runobata pasi na mechi yebeso chamnona sinoita rudo rudo runobata pasi na mechi yebeso chamnona sinoita rudo rudo runopepa runofuta parunotsi Chamunona zinoita rudo Rudoru no pepa runo futa paruno zili Vamana zinoita rudo Uruwaka nitora ruka niteta kusinga supi Vamana zinoita rudo Uruwaka nitora ruka niteta kusinga supi Thank you.
tigare zvakanaka. Gamba Simon Chimbetu akati siya muswa 14 August 2005. Ami jamanda mamuona Obed Chari mamuona wese wakwa faiza. Right now takusheza takuenda kumure kwa mkanya takusheza ya Kurai Makore. Pane wano wano tanzinda kafana na mkanya minuti resemblance ilipo ilisa pa mesoka ndupa voice menu mozungesa pa makomenzi papa tukuko na. But anyway, ngatichedze Kurai Makore svika pano pana. Takuchedza Kurai Makore. Kurai nezera rako iri vazhinji vako vane zvimwewo zvavakurukuridza. Vamwe varikuridza zvekuNigeria, vamwe varikuridza zvekuJamaica. Chakaita kuti iwe uzodo kuridza zvedu zvemunomu chii? Ndafara zvikuru baba vangu nemubvunzo wakadaro. Chikonzero ndiri munhu weculture, ndiri munhu anotera dzinza rake, ndiri munhu anotera rudzi rwake. I mean African as Zimbabwean. Saka ndina chimwe chandinoda kunze kuguve muZimbabwe. Saka kweze kwandinoenda ndinofanira kuzikanwa semunhu wemuZimbabwe nembira dzangu nengoma dzangu ndozvandinenge ndiri. Tosanganisa nezvevangerengere ndatenda hangu. Ndizvozvo. Hanzi nevanhu ndakafanana na mudhara wako mukanye ndizvo here? Aikona muri mukanya here baba? Ndiri mukanya because ndokona kuchinja senemwe anongonzi Mono Makore. Because unozati mukundu izwi rinotukiswa vanhu kuKenya. Vari kumaZimbabwe nzaro kuKenya bvunzana ikoko newe kuKenya kuti mukundu zvinoreve kuKenya. Ndokona kuchinja zita ndongoti Mono Makore. Zvinotodiwa asi chaita kuti nditi baba. Ndicho chikonzero chiri pano chekuti muri baba wangu. Saka makudo mamwe chete hakuna gudo rakasiyana nerimwe. Saka tinongofamba tiri munzira imwe chete baba nemwana. Anyway hamazadiwa tisingapedza takuenda kuna Kurai Makore nechikwata che the Black Lions mukatarisa ku left kupane kana kanokuonekera katsuka zvakanika kada kufana neni mwana anonzi ma breaking rights. Aiwa muningi na wangu ka baba musanyanya tirasisa. Muningi na wangu papanzi. Saka hama zadiwa aino kuti muri kuona muri kuZimba munokwanisa kuombera maoko muri ikoko. Ngatiombere maoko chisiyangu kuna Kurai Makore and the Black Lions. Black Lions with Takakunda Mukundu ari pano. Regai titange basa nekutanga kurangarira gamba Simon Chimbetu ndi baba wedu tese. Saka tinoti isu ngatitange kurangarira gamba Dr. Simon Chopa Chimbetu. Tinoti Dr. nekuti vakaita mangoma aya akarira zvechokwadi. Tiri pano tinotanga tichidai. Asi muri kuZimba igogo
tinoti social distancing kupfeka iwo ma face mask iwayo mo sanitizer maoko kugara wakashambidzika tinozvitenda panyaya yatiri yeCovid yaparadza shura matongo yakauya chimanje manje ndatenda hangu kurema Korea and the Black Lions coming for you.
kuita ndichigova rova ndichigova dambura ndichigova dambura amai vacho vakada kupopota ndichigova rova ndichigova dambura Thank you very much. Kurema Kore and the Black Lions. Very good Zimba. Nekovari, tinoti say my love, my like. Samaka is a mohoma. Dawi, what is Kunok? My love, my like. Siwa, Truguada, Zukuru, Kutibasa, Wind and Berry. That's it, school. Thank you.
Tinotenda zvikuru. Which is called Shinongu, and on this song, Takamkundu, my young brother Mkanya, achasimudza gitari, tsachose, tichienda nebasa. Zvandaive ndiri mwana mudiki mai vachandida, ko zvino ndave mukomana mukuru ndobva ndiri muka. Wawandi non wafunja ndo puta jise ndo ita chazara kusia mkoma na banyika mkoma gairiwe
kwedu yarira mukoma shutu mukoma kana ngoma yekwedu yarira mushukuma shutu mukoma kana chembere dzekwedu dzotsika pasi hoshutu mukoma kana chembere dzekwedu dzotsika pasi hoshutu mukoma Chinungu chandikonzi musana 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 my way
Thank you very much. Takumukundu. Yahweh. Thank you very much. Mamuzwa mfana wangu. Paza ngoma. Black Lions. Tasanganisa, tapeta zvirauro. Tinotenda zvikuru kungoda TV, tichirangarira gamba. Dr. Simon Chimbetu, tatenda. Mwari atichengete nevese vationa. Thank you.
15 August 2020 tichirangarira gamba Simon Chimbetu handikati tasvika kwamvura yacheka makumbo bhozi tasvika paclimax yemutambo tasvika panoyera pacho taunganidza zvimbetu zvese bvira kuna baba vacho Alan tigoti kuna Sulumani tigoti kuna Saiwe tigoti kuna Tryson tigoti kuna Douglas vese vari pano chandifadza panapa manje ndechekuti mazano vanhu vazhinji vanochema nyekuti gender tinaye mwanasikana panapa Saiwe ndichinondinakidza ndechekuti Saiwe anoita gospel vamwe vese vanoita dendera dzimwe dziri dzee but Saiwe anoita dendera iri chi gospel saa ndinongosiya ndabvunza bvunzo 1 or 2 chete kuna Saiwe maybe ndozobvunza 1 kuna Mudhara then ndozongodisappear Saiwe pane inonzi nevamwe muchechi hamuridzwe music yakati muchechi hamuridzwe music iwo unoita gospel uchiita dendera haunombibvira wasangana nedambudziko here yekunzi wakutiridzira music yemunyika because ina remember kuti 1995 ndamboenda kune imwe chechi ndichiridzira brother sam makeyboards vanambonzi waitiridzire gitarva vatanga kuridza tosedzvamu vanotora gitarva vanotanga kurova kidon zvanzi arudza gitarva remunyika dzimai because ne kumana imi michechi yenyika vakwa munyika munotenga munyika munokwira makombe emunyika muri kugara munyika saka semusingati zvemunyika ende mati maakudenga here hausati wambosangana nekanya yakadaro here nhaye mwanangu Saiwe ndotenda nemubvunzo iwoyo asi ndakambosangana nawo zvangu ndakaona kuti izvezvi nekudevelopa kwaita nyika nekuwandawo kwaita mumhanzi yakasiyana-siyana vanhu vakatsanangurirwa kare nemusic yachona because muchechi it's not about kufamba usina kurira kwemusic inokusimudza mumweya munyama nemumwoyo because music yachona came from God he's the one who is the original in the prophetess sidera mashakada maite kunamatira in the prophetess anowatsanangura mwanangu then pekupedzisira mandoda wangobvunza handizivi kuti tina baba panapa indini mwana mukomana rusambo tatakagadzira rusambo rwepa system fatakagadzira keyboard yehumai fatakagadzira drum set hanzi mateke nyandebvu saa ndisingazivi kuti hapana zvatingakwanise kusunganidza ukama here nai baba right nyenyu ndiri kuinzwa tati tine pa system yerusambo inzwa iyoyo tikati tine keyboard yehumai tikati tine drum set remateke nyandebvu nozviuye nazvo tinotaura mauya nazvo I think pano tinenge toseta zvedu madates nhasi musi wa 15 August yes, toti musi wa tichakupai mazuva ari kuteera pashomashoma ipapapa tinotenda2weeks tinenge tapedza zvese ndofunga vateereri mese muri kuzvinzwa ende kana paine vane madates havari kufungidzira kuti ngasete madates mungoisa pamacomment section tichipfuurira mberi tambobva paukwasha tadzoka back kumagitare inini pandakatanga kupinda magitare first show yangu yasimon chimbetu was 1989 ndakadzidza chinhu 1 madynamics paiti panotanga kuimba so magitara aibva adzika pasi otanga kunzwa word by word zvese zviripo hameno saini yaipa so hanichanatsa noza ndoniza yaitwa sei saini yekudzikisa volume pane pamba ine saini yekupedza song poita saini yekudzikisa volume pozoita hameno zvimwe zvaizongoitika saa ndo one thing chandakadzidza ipapapo discipline kudhata yangofunga kuti ukapinda woridza gitara rounge richabuda hutsi so richipfumbuka but patazoona kuti mayazi magitara anodai mukamuka kudzikama iwo semunin'ina wasimon chawakabata pana mukoma chii chinhu 1 chaungaraudze chaunga chese pamutambo watinawo nhasi right simon was a generous guy anga asina ukasha wakanyanya but waifanira kumustudha futi as well maitiro aiita zvinhu zvacho nokuti aigona kukuudza in a polite way but zviri zvine punch
zvinhu zvine mutsindo chandakadzidza pari ndechekuti first of all love angane love yeah. Ine atonzwa ndingirindikanonza achiti hanzi even paakabvisa tsvakirai kuno ndisimon akamupa mari paakanoroora akapiwa mari nasimon akanzi mufanha roora usangoite zvemusango magitara nda munhu ane mudzimai pamba exactly true that zvakawandisa takadzidza zvakawanda time punctuality takadzidza fur kuna simon smart ndikuona kuti makachena pakarohwa mukaka panapa takadzidza ikoko saka makachena kunge nyoka takachena zvisingaiti saka zvakawanda zvakadzidzika zvona zvimwe tichazita tichizvitaura nguva dzinotevera anyway hama dzadiwa tisingapedze nguva I know kuti makagara kudzimba dzenyu palockdown pa inonzi chii tuma anonzi pane inoitwa kumajeri akadzidzaya inonzi hanzi house arrest yeah tiri pamahouse arrest atinauyo hamukwanisi kukombera zvatinonzwa kunoku mungotipo malikes akasanitaizwa nemawawu nemachichichi pari zvino ndakusirei nguva kuna the Chimbetu family vachikusanitaizai bvumai kuita corona vana Chimbetu vakusanitaizei ndatenda ndoitwa mono mukundu God's favorite guitarist. Okay, ndarangaridzwa zvakare na ndobaba kave benda toda kutenda vakomana vese vashumira panapa patatanga tina Ami Jamanda tikabva pana Ami Jamanda tikaenda pana Kurai Makore tibva pana Kurai Makore bvataenda pana Obed Chari then toda kutendwa zvakare mana kungoda TV ndofunga sound muri kunzwa yakanatsobatana kune makamera zvese zvakanatsoningira kuna vanhu vakaita sana Spirit Fingers varumashure kwarunatsochuna anoti vanhu vazhinji vanoranga sound mani kana zvinhu zvabhozhongoka pari pazvinhu zvakanaka munokanganwa masoundman saa nhasi ndoda kuti kune masoundman basa renyu tikuroona isati kanganwa vanhu vari behind the scenes saka masoundman macameraman mese tiri kuonai saka nguva inoita kusiyira kuzvimbetu zvedu ndovari dzemutambo waumberere maoko muri kudzimba ikoko right Se mere na mage Jesus.
Ruchinji rwanyika ino, rogo yambuka kwenda kunze kwenyika ino. Uga mumone mumwe, aifunga kuti. Chekapeza zizo zondo, nema tongerwe kunyika. Chaguzo kera kumusha zino, tunotura nyika edu. Cherno isondo rimbochete chairo. Kasa zina kukwani sika. Zakatura nguwa ya kawanda, nguwa ya kareba, uye neropa ra kawanda. Jojo Mikaeli na Mugoma Tanyanyiwa Bakatoro Moyo ni Undu Muzamu Kangarwe Jojo Mikaeli na Mugoma Tanyanyiwa Bakatoro Moyo ni Undu. Father of Dendera now. I'm Alan, and kanyeka tina kunasi kekuti tiwona ne open ma fans ama zedu ma friends jese. Right. Pani kanyeka kamwe kasinga taro ne vanhu so kata tichikura Simon Ndiangari, the elder brother. Kwati tesipotsi kwaiti Simon, kwaiti Nyson, Brian, then Alan kuwakumana, then my sisters angari po as well, but vari mudzimba dzavo. Right. Simon Angari a hunter. I vima zvakanyanya. Right. Pafamu rataigara redu nirere ratanga takavakidzana naro kwedu kwango kusina imbo dzatanga dzanga dziri kupa that time iyoyo. Saka Simon aita zvezvo kuti kana pamba panogona kunge pakashota zvimwe zvino like muriwo nyama ndizvimwe zvimwe aingoenda then ongono whistle yake wo richedza dzimbo dzemuridzi. Dzotoya ameno aikusconnecta see. But he was very good at hunting. And the tiger ataka jika nyama. At that time, I my younger said, yako, but you know, zangu tisiani ya mazo, but that time, zuhua ta jika nyama, and the zimuka. Even nyata ibata. Even zuhua ikunurua, ikuno kubata foot. Saka angari, angari so good at hunting. I really miss him. Zaiti itira. Pangu ya tanga tichukura. Tisati tawe ya kuma gitare kuna kundoza hii tika background pangu ya zozo. Right, so I really miss. Thank you.
Love me my likes, kumbai koko. Comment section, trukuko wonai. Thank you so much. Beyond those mountains, Manikabari.
say darling you are mine. Oh, stand by me. I say darling you are mine. Oh, stand by me.
Right. Pane dzimwe futi nyaya dzisingazikanwe kuti zvaifamba sei kumashure kwaOfosi. Chatonziva iMusic pamusoro peupenyu wa Simon. One day kwakati 1980 after my elections. So masoja ikwasimidza imbofamba famba zvimwe zviya zviya. Ndobva torera murume aitengesa nzimbe. Nzimbe dzake dzese. So akangopfuurawo ne paresidence pedu murume achichema kuti andatorerwa nzimbe ukoko dzanachitengesa. Saka Simon haana kuteerera zvimwe zvese zvaakazotaura akabva ananga straight ikoko kune varume vangu vakabata pfuti. Ndobva tarirwa kuti ano nzimbe idzi ndedzangu dzorerai munhu nzimbe dzamatora. So mugomana was saved mudhara angari mudhara munhu iyeye anga nebhasikoro rake so he was saved na Simon. Apa ndikuratidza ndikuda kuedza kuexplaina kuti angari munhu akaita sei ushingi hwaanga nawo nerudo rwaanga naro akangonzwira tsitsi a stranger. Ndobva atomubatsira ndobva adzorerwa nzimbe dzake ndobva atokontinya nejeni yake. So that was Simon basically. Yeah. Zimbe. All right. Just to add something, pana baba. Vagatisira legacy. Legacy yakakura zvikuru. Zvamunotona takadai so tine zvimwe kana baba vachitaura background yedu kachinji iri based kuma farms. Ndokwatakakurira ndokwatinobva kumashwest kuchegutu. Saka ndinofarira kuti vakatidzidzisa zvinhu zvakawanda. Inini ndakanyanya kugara navo stere kufamu kuchegutu. Ndokwakandidzidzisa chisoja chikanvosta. Saka ndiri musoja. Saka mafese nzimba aya zvinongosangana zvichingoda izvo. Kandai ma love nema likes ku comment section. Simon Chimbetu. Sarai mugare kandai ndaga. Oh, Sarai musasa.
So much, thank you. Right, Tiri Papo. Let me take this opportunity to introduce the band, the guys who are playing the instruments here tonight. On the lead guitar, we've got Knowledge Nkoma. Knowledge Nkoma. Sanitize in my love and my likes. On the rhythm guitar, we've got one of the legends in the music industry. He also got his own band, but we are together. Soloma Kore, formerly Fogo Fire, but he didn't era. Mudara Soloma Kore. Thank you. Thank you so much. On the bass guitar, we've got the longest serving guy. I would want to call him a man because I've had to kuram darawedu. Saka is always smart and he's always jovial. Mo Fat Nyampandu. Sanitize, comment section, sanitize. Right. On the drums, we've got none other than Carlton Mparusa. Carlton Mparusa is one of the best drummers. I can safely call him, he's the best drummer in Zimbabwe, in Africa, in the world. Baba Kuku. Sanitize comment section, Baba Kuku. Thank you. Yeah. On the keyboards, we've got one of the finest producers in the world.
He is with us. He has always been with us. He has produced so many hits, especially with Zim Dancehall. Anyway, one thing that I just want to let people know is that Dendera is a unifying brand in the music industry. So we are uniting the brands. Sungura, Dendera, Zim Dancehall, we all do music. So Panapatina, Prince Tafuma, Oskid production. Oskid is on the keyboards. Behind the scenes, Tine, producer Wedu, is our sound engineer. Vuyani Kahari, anongo sanitizers, wakari kuseri kukuku, atu in comment section. Yes. Pani wandasia? Lovers.
Yes. Isso tão bunda, gente, tão bunda. Com licença.
Righty, thank you so much. Donya Irponasi. You go ahead, Daida. This is the next one. Thank you. Jungle.
yose.